Murisi guys. Omana majokes atinoita pagrupu panapa ana kumira zvakanaka. Ini ndandichiita majokes naRumbi Bwanya, but tazosvika pakuti matauro atine tichiita aya so far ndabatwa nemurume wake tichitaura tose. Ndatouya kuzomuona saka ndopati izvi taura nyaya yako ichataurika nyaya yako ndataura wani saka iye zvino tiri kunetsana nemurume wacho. Ndiri kumba kwake iye zvino ndandauya kuzoona Rumbi ndandauya ndichimuti tachitaura nyaya yemujolo but tichiseka but masina message kuti taura zvawasenda wasenda message mbira musorongo ndikuti zvakanaka wasenda message kuti kudi taura wasenda message kuti kudi taura zvawasenda ndasenda message kuna Rumbi ndichiti atiite zvemujolo ndobva wamuti kuda wati uchiswa munotanga baita sei akati hanzi ndichiri ndakarara ndikati tosvika tichigeza ndobva wazoita sei ndobva wabva kunogara piwe togara kuchitungwisa ndobva wabva kwakutravela kwakuya kupi zvuri kupi ndiri Glenora inguva izvezvi 29:9 wauya kuzoitei kuGlenora ndanjida kuona Rumbi ndobva wazodii tasangana nemurume wake very good chisenda